Kana muchayana mangoma aya ndatizotopikana pasi lecture mabagure rega nini ndishaure ndini noisy D pamangoma ndine chemushini amisa chemushini makanika wemaba pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli iwe baby ndinokurota ini ndakarara nyatsokuteerera usafunge ndiri kuvhara kudenye kwenyu achatosvika komadhora vaudze ndakawana makanika wemabha unondiita ndifilebo unondiita ndisafilalo neli wandipengesa pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli iwe baby usambotera mamero vanokusiya wakagara pazero ndakupinza chikoro yamiro yerudo pepikani ndipeo zvese nondiitira neni ndichakuitira neli pauri mwanasikana pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli iwe baby ndinokurota ini ndakarara nyatsokuteerera usafunge ndiri kuvhara kudenye kwenyu achatosvika komadhora vaudze ndakawana makanika wemabha unondiita ndifilebo unondiita ndisafilalo neli wandipengesa pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli pane zvinhu zvandinofunga baby ndinoda kuti tigare tese aiwa kumba kwenye ndakuvimbisa ndichakurora neli iwe baby usambotera mamero vanokusiya wakagara pazero ndakupinza chikoro yamiro yerudo pepikani ndipeo zvese nondiitira neni ndichakuitira neli pauri mwanasikana ndakapirira.